wangu mbebwe yakapfura nepabhore magic achienda kune imwe nyika achisvika kwakabva aburitsa futa achida kupfura mambo waiza mambo achibva adefendwa nemunhu wese ationa magadzesi achibva aburitsa futa apa mbebwe yaida kukonfirma kuti ndimambo zvechishwa achibva taura naenda kukonfirma ndonoti ndimambo rabva atorwa futi yani kagadhi gadhi achibva realize kuti munhu ndomuziva tasa mambo ati munhu ndomuziva mambo achibva agutsurira musoro waiza mbebwe mupurisa kuti unondizira kupikasi kune mumwe munhu anenge inini unondiziva zvikanzi ndokuziva waiza vapaipai vatobaya vakuenda kudheni kwamambo wasvika kudheni kwamambo paipai akutoigirwa tini kamwe kabhebhe akuoneka bhebhe kai kakafanana neshamwari yake achibva atodedzera zita rake zvikanzi one mbebhe ndikuziva dzita raundedza naro ndirani ndiani koye araundedza nezita iroro zvikanzi ndafunga kuti uri mwe shamwari yangu zvikanzi right it's okay ndokumbirawo kuenda pakombiyuta apapo waiza zvikanzi aiwa pakombiyuta apaendwe kana mambo asipo kombiyuta yamambo aibato zvikanzi right chindipawo foni yako ndiseche zvaunoda kusecha unokwanisa kusecha pafoni pamo zvarainzi right ndisecherowo kuti ligoni nda kuona kuti ndiani zvikanzi iwe unorwara here ungadedze mambo pane apa nezita rake chairo umborani kwewe unobva kupi zvikanzi chila chiu teke chiu piu handitoboziye ndakabva kune imwe parare hold handizive kuti ndimambo waiza ipapo pakapauya gadhi uya main gadhi uya uyu semupurisa akabva zotora paudiwa fingerprint aibva anamira fingerprint paglass paipa akonfirm wanzama yanga ari kweimwe nyika paipa akabva aitwa gadhi waiza aitwa gadhi mambochi awa mumwe magadhi mambo asvika paipa pane imwe event akuru akaperformance samambo paipa wadatswa vabva vati vabva kanda sidi zvekuti even mupurisa anga ari gadhi akatanga kufara mumwe gadhi akumutariswa kuti kwenzidzorwarerei waiza mambo paipa vakufamba achiita kufarirwa nevanhu rari celeb kusaidi kunokaita kufarirwa nevanhu achiita kumutarisa chiona maselfi achitorwa maselfi 10 gadhi wamambo akabva anopa mbebwe mupurisa masindi zvikanzi chimboro wako maraunds because mambo vaneti mameeting tawada kumbopinda mbebwe yachiro hake maraunds waiza atobata slip achida kukwira mbadzi akabva onekwa nerimwe mafia zvikanzi nemafia ndiye kauyo ndiye uyo handetinomataka ndiye mbebwe uyo